Three types of cameras that we use singa phones. Besides phones, we've got three types of cameras. So let me show you my cameras in order. My cameras takatanga kushandisa from ndakudza takatanga ne Vivo and ndikatevera iPhone 11 ndikatevera iPhone 13 Pro Max. So not 13 Pro Max, I mean iPhone 13 Pro, my favorite phone. I don't like my Max. They're too big. Okay, guys. So I have moved from all that, and then we went to GoPro. This camera. A lot have been asking, which camera do you use? Which camera do you use? So we use this camera. We moved to this camera. I think it was last year around November, 2023 November. We moved to this from the phone. So this type of camera, this type of a camera is very nice, and it works so easy. I want to show you ma zvinhu zvatinoshandisa tichishandisa this camera. So pane inonzi selfie stick, kana kuti vamwe vanongoiti stick, vamwe vanongoiti stand, whatever you can call it. It's a GoPro stand, so you need to buy this GoPro. It's GoPro 9 Black. It's a camera. And it's a very small camera. Unogona kutoona mumwe munhu aine kamera yake, maybe ndeye photoshoot, yekushutisa music video. Utanga kuti kamera kakadhakwa kandeke dhola, whatever. Don't mind them, anenge asingatozivewo. This camera yakanakisa, yakakosha pabasa rayo. Because you cannot move around this bigger camera uchiita vlog. But this one is perfect. So let me show you kuti inoshanda sei. So inenge iine stand yayo ino yakanzi GoPro, and ndo kwaunokwanisa kuiisa. Ine zvitsiko izvi zvekuti you can put it here woibairira umomo. Ndoda kuita ndichikushowai futi also mavideos ayakambotora ndichikuratidzai kuti apa I'm using GoPro, apa I'm using chakati chakati. So we moved to GoPro. This is the GoPro. So GoPro 9 Black zvayakaita in a screen panapa and also in a screen panapa. Ndikaiklika kuiita on, unongoklika ka one inobva yaita on. Ndikaiklika kuiita on, I'm sure muri kundiona through the camera. So yandiri kushandisa apo ndiyo GoPro yandiri kushuta nayo vhidhiyo, zvekuti unokwanisa kuzvishuta iwewe vhidhiyo uchinyatsobuda zvakanaka naka, kana kushuta kumasaidzi uchiratidza kumasaidzi zvakanaka naka usingatyisi zvaunoita foni izvezvi, zvekuti hausi kuziva kuti kumasaidzi kwandoda kubudisa kuti ndiri kubuda zvakanaka here, kuri kubuda zvakanaka here, kana kuti inini ndiri kubuda zvakanaka here, because ine mascreen 2 ekuti ukazviratidza kwauri unozviona iwewe, ukairatidza kusaidi unenge uchiona zvauri kushuta zvacho kusaidi. Ndo zvakanakira camera iyoyi. I recommend you guys to buy this GoPro, asiwotenga GoPro 9 inova iyo in a screen both sides, so that you can see or watch yourself. Ndo kamera tina end ine stabilizer yakanaka kutopfuura phone. Nokwanisa kutoitenderedza, so ito stabilizer zvakanaka ichiona zvakanaka, and yakanakira kuti unokwanisa kutoibata wakadai uchitotaura, and zvisingatooneki kunzi wakabata kamera, zvichiita sekuti pana someone ari kukutora vhidhiyo. Ndokukosha kwakaita kamera iyi. And ndo kamera takatanga kushandisa last year, and this camera is the camera that we used tichienda kuZimbabwe. Vakaona vlog redu tichienda kuZimbabwe this year muna, is it February or January, end of January, we were using this GoPro. It's GoPro 9 Black. So if you want this camera, you can just Google, kana kuti you can take a screenshot. Ndakaibata, so watora screenshot wonoisa paGoogle, then wogugla kuti unokwanisa kuiwana sei. Wagugla kuti unoiwana sei, then you buy it. Haitombonetse kushandisa. You can use mavideo watora neGoPro kuedita nefone, kana kuti you can use kutora mavideo kutora neGoPro kuedita necomputer. I've been using my computer to edit GoPro videos, only to realize kuti I can also use my phone. So when we went to Zimbabwe, I was with my computer, and computer inobohwa apa maairport, whatever, inoshota, like inongobohwa, inongowanza weight, zvinobohwa. But now I realized kuti ndikwanisa kutoedita mavideos emugopro mufoni. So patakaenda kuZanzibar, I didn't take my laptop, I just take my cameras and call. So this camera unokwanisa kushandisa nemaways akasiyana-siyana, but before we go there, ndakukufambisai nemi nemastage nemastage kuti tinomashandisa sei. So tombomira pane iyi.
toenda pane second camera yatakatenga. Iyi ndo yatakaziva ende takaudzwa kuti this camera makes a GoPro look like a joke. So this is a GoPro, and the one yandokuredza pano ndiyakanzi inoita kuti this GoPro ite kunge a joke.